Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Anditi nyaya dzese dziya tatisingazivi kuti dziri kubvepi. Takazoenda nana sekuru kuChipinge ndo kwakabva dzinza kare kwa. Vataura zvese kuti tiri kutoshamisika kuti ausati wazviziva sei kuti zviri kubvepi. Ana sekuru wakaenda kotora dota rekwamugobera. Saka dota iro ranga riri revana vamugobera, saka vakuda kudini? Vakuda kudzokesa. Saka musapera henyu muchitsvaga n'anga kana zviprofita ba. Sekuru aripo akura ngaatore dota iroro iro ngekuti ndiwo anaro. Atora aite sei adzokesa. Imimi mai mwana amuzviziye ere? Zvikazi ndinozviziya. Zvikasaka ngeimwe amusi kutaura zviro zvese izvi ngekuti chinhu chakashata chemwakatoita chekuti mwana uyu unonga achisangana newarume wasina direction. Vanotomuti akasangana nawo unonga akutosvika pekuti wakuda kuenda kuchouraiwa, asi imi muchiziya zviro mwakadini mwakanyarara. Zvemuri kuti nyaya dzenyu dziri kwamambo, chienda imwe otaurira mambo chokwadi, akudaidzei moungana, motaurirana kuti mutsvake mari, modzokesa zviro zvipi? Izvozvo. Modzokesa dota iroro. Tasvika amai ototsanangurira mambo. Chindidaidzira iwo anhu adini? Anhu auyi. Zvikazi ndimambo anhu acho ndikaadaidza anoramba kuuya, saka ndodiniwo. Yato yowe. Uyu akati iwo saka gara nemwana, uyu akati iwo gara nemwana, uyu akati iwo gara nemwana, uyu akati iwo gara nemwana. Kusvikira iyazve nyaya apa sisitodini, aichisitorina kureruka. Sekuru akuru aya ekuChipinge zvikazi mungatonetseka, chiri kudiwa ngechekudzoserei? Dota. Ngechekudzosera dota iri. Ndo pari kutozi ko anhu ekuDiamond akamboti handiti pane nyaya yakaiswa nana sister Tenda here yakabuda. YekuDiamond iya yakabuda. Zvikazi saka iwo anhu ekuDiamond ari kumboti ndo pandabva ndatofonerwa noumwe musikana anga ari kumba uko. Achitonditi wazviona here kuti pepa rakatorwa naniwo rakadini rakabuda rekuDiamond. Ndikati akubuda haro, asi vanga vari kutoinvestigatewo kuti vazwe kuti nyaya chaiyo peiri ngepapi. Nyaya takazotoidini, takazotoizwa. Zvikazi saka wafonera here ana mukoma Robert kuti uvadini, uvataurire kuti vanhu vazvione kuti Diamond yakanaka, inotoinvestigata nyaya kusvikira nyaya yasvika pekudini, pekubuda. Uvataurire kuti ndo chinyi, ndo zvakazoitika, ndo mabudire yakazoita. Kuitira kuti pavanoisa nyaya pepe, vachiisa zvenyaya iyoyi kuti nyaya takaramba tiri kuiteerera. Asi nyaya yakazobuda mai emwana ari kuti zvakati, ana sekuru akuru ari kuti zvakati. Kuitira kuti vanhu vaite sei? Vanhu vaziye kuti haisi nyaya yekungopublisha kana kuzvipublisha, but kuzvipublisha kunobatsira kuti unonga wakuita sei nyaya dzinobuda. Ndikati namba dzamukoma Robert ndinadzo, rega ndizodini nditotaura nawo, ndobe ndamufonera paya. Saka maungana uko manzi havana kutoungana. Varamba vati hazi isusu hatidini, hatiunganiba pamambo ngekuti hatina mari yekuendesa zviro kwamugobera ngekuti kunoda koripwa, saka mari hatina. Saka sekuru ava vachitora dota kwamugobera, ranga riri dota rei? Ranga riri dota kare kuti vaende koita mabhizinesi kuromba. Kwanga kuri kuromba kwekuti vaite mabhizinesi, vaite mari. Saka sekuru ava vari kuti inini vana vangu handidi, ndiana Chishira. Vari kuti inini handidi kuti vanhu mumusha vana vazviziye. Saka vana vacho vari kuti mukati imimi hamudi kuti, baba vari kuti hatidi kuti zvizikane. Vanoti hatidi sei kuti zvizikane, izvo zviri zvinhu zvakaitika. Ino isusu tichinzwa newe hatigoni kuti tinosesani, tinosesa baba. Saka hatitozivi kuti toita sei. Ndikati saka muri kuti zvoitwa sei? Zvikanzi taingofunga kuti tingosiyawo zvakadaro. Imi muchitambudzika. Apa pari kutaurwa kuti dota ridzoke. Ivo vari kuti tirifunga kuti tisiyewo zvakadini? Zvakadaro. Apa dota riya vanaro. Saka iye wedota wache akatora dota mupenyu? Mupenyu atoripo. Saka iye achinzwa nhau iye anoti chii?
ari kutoti nhawi ndakaizwawo asi ndakatoti vamwe vangu vakuru ngatiungane vari kuramba. Aiwa, ndiri kuti munhu akanotora dota kwaMugobera uko hata ariko here mupenyu? Aripo zvemupenyu, akatotorwa akatouya pamambo pamutambara. Kwamambo akati chiya ini dota rakero? Inini ndakandozwawo nhau idzi, saka ndiri kutiwo kune vamwe vangu ngatidzigadzirise. Petakamboenda ndikatogadzirisawo nyaya idzi, ndakazodzoka ndikaotora munhu, handiti zvekuti maenda pan'anga kana pamuprofita. Iye wanga ari muprofita achibva ati bvisai munhu wemakaisa pamwana wemunhu, ngekuti mwana handi wenyu, makaisa zviro pamwana wamunjoma, imimi vanhu vekwachishiri bvisai zviro izvi. Saka vanga vakaungana semhuri vachibva pazi tipei jira dema tibvise chinyi, tibvise chinhu ichi. Saka pakahotsirirwa jira riya riya, ini ndakazobuda taakuenda ndobva ndati regerai nimboenda parusesa. Ndakamira parusesa ipapo ndakatoona murume anga akamira ngechepasaidhi pazasi, ndatotaurira mwana wetati naye wandandinaye ipapo ndikati iwe uri umuona here munhu uyu? Zvikazi inini handioni. Iwo hamenoti unooneswa ngei? Inini hapana chandiri kudini, handioni. Iwo handiti une zviro zvinokuonesa here? Tatopinda mumota zvikazi nemwana uya maremero ari kuita mota yangu ndanachishira, maremero ari kuita mota yangu. Mota yangu iri kurema zvekuti mumota munomu ndatakura chimwe chinhu. Saka taienda kumba kosiya zviro izvi. Kupi? Kumba. Sekuru aya mangwana acho kobva wamuka vachienda kotora chinyi? Vachienda kotora zvinhu zvezvi. Kobva vati azi ndakaisa mumvura kuti zvimbozorora. Ngekuti handina kwekuzviisa. Aiwa, kwavari kuti handina kwekuzviisa, kwavakanotora? Kuri kuda mare, saka handina mari yekuendesa. Handidi kuti ana angu azvizive kuti andibatsire, ngekuti vanozonditi baba makaromba. Hanzi kuri kudiwa mari? Hazi kunoenderana nekuti wakaita mabhizinesi akadini ngedota iroro. Inochanetsa. Takatotsanangurirwa kuChipinge ngekuti kudhuze nekwakatorwa dota, saka sekuru vaititsanangurira vari kudhuze ikoko kwakatorwa dota. Ko iye sekuru tiri kumutadzisa kuenda kwakatorwa dota, unobvunza kuti ndakuda kudzokera panenge pachidiwa mari chii? Haasi kudazvo, ngekuti uri kuti inini ndikatongoenda ikoko munhu uyu wakuti ndaakuda kudzoka kumba kwangu inini ndisina mari, kutaura kuti inini ndini ndinofa ngekuti imhiko yetanga takaita. Asi mabhizinesi achiriko? Mabhizinesi akaperazvo, ngekuti kuri kuzi vana ava kubvawo pavakafa baba vavo vaivabata vanga vairombesa vanhu vacho, vakabva vavavhurira kuti chienda ikwese kune dota renyu. Saka makawirirana kuti chii manje pekupedzisira? Hapana chatakawirirana. Mai angu ndichitotaura zvendiri kutoita izvi, mai angu atori parodhi apo, indatombokonha hangu pamba pamwe pendadini pandakona. Watotaura kuti inini ndiri kutodawo kuti nditsvage vanhu vanotidini, vanotibatsira kuti toita sei zvinhu zvakadai. Vakatobvunza kuti kuwana mukoma Robert vaya vekuDiamond vaya, inini ndoda kuvapa statement yakakwana ngekuti ndaneta, ndaimbonyarara ndichihwandisa, asi handichadi kuhwandisa nekuti vanhu vekwachishiri vari kuramba kugadzira zviro zvavari kuziya. Alright. Saka chimbondipai nhamba dzamai nditextire ndimbovafonera ndinzoti vanoti. Alright. Regerai. Alright, sakanaka. Kana ndataura navo ndichakufonera nchuti. Newsbeat TV. Right. Ndinonzi Robert Tapumani. Ndakamboya kwaZimunya, mwana wenyu akazotera futi kuno kuHarare. Ari kunetsa achingofona. Yapapiko nyaya yekuti abatsirwe? Takabva Chipinge zuro. Nyaya dziri pachena. Dziri kwashe? Nyaya dziri pachena. Mukoma akatora dota raakatora, saka rinofanira kudzokeswa. Saka iwona manje havasi kuda kuti wasangane newanhu semhuri. Wakuti zviri kutaurwa izvi ngezvekudini, ngezvekunyepa. Iwo nekutotaura petakabvako isusu taenda kochema tete. Takazvizwa sefamily tasiri almost vanhu nga 7 here. But takazvizwa asi iwona hawana kuzoirwa akazoenda imwe utaurirana semhuri. Saka hapana chakabuda up to now. Ndo zviripo. Saka manje pachati kwasei kana vachiramba kuteerera ishe?
hatichanasu pazwisisa. Saka munhu kana ari kuramba kutaurira vanhu semhuri, imimi dai murimi maimudini, kuda kuti iende kwaana Ishe haisi kubuda, iri unonga iri utozi iyena manje unomba pane magic yaari kutoita kuti isataurwa ma. Ehe, chinhu ichi chakabviswa mumarobhati, chobva chatooneka kuti chadini, chabviswa. Ndiye wacho kwauya kudzokera. Ndozviripo. Musikana atambura kawa. Tese tatambura. Tese inini handiti ndinotofambawo kubva Guhu noko kuuya paMutambara Mission ngetsoka. Wo. Ejipapa nemakumbo angu nechinyi zvese ndiri kufira nyaya dzendisi kutomboziyawo kuti zvakamira sei sei. Iyene uri kutonditungamidza mberi kwemwana wangu kuti ndizinde mwana wangu, inini ndinodini, ndiri kumuroya. Ese anhu ese nemwana wa mudoko uri kutaura kuti imimi tete munodini, munoroya. Zviri kukonzereswa ndiani? Ndiye. Saka inino ndatowo confused manje kuti ndingagara ere newana wadiki diki wachindinongedza zvakadaro. Saka iye mwana wenyu tatenda akunyatsozinzwisisa here kuti inimi hamuna mhosva panyaya iyi, nekuti semunhu anombokuti amai ndo vari kundiroya? Wazozvizwisisa, uri kuzvizwisisa, but wakutoti inini ndaakubva pamba pacho pane chinyi, pane mhiko dzakaiswa idzodzo idzo, inini ndaakubvapo. Ndopetazosvitsana naye manje wati handichadiba mhai kugara pamba pangu paya nemanakire pakaita, handichada hangu, ndaakusiya ndotengesa zviro zvangu ndodini hangu ndogara kwendinoendawo hangu kogara. Haugari musango basi, tinoendawo kogara kwaunondogarawo. Saka hakuna here vanhu vechivanhu vanogona kukubatsirai kuti izvozvo? Kati isusu ngatitibatsirweka. Wese vanhu vari kundoti 1 hatina chinyi, hatina mari, 2 tikabatsirwa, ndakutaura Robert, tinobatsirwa for at least 2 weeks zvichinga zvakadini, zvakatiya, but zvinoreflecta kune munhu unonga akashanja wacho, obva azodzokesa. But the only thing chiripo kune vanhu vakadaro, vakatora zvakadaro, zviri kuzi dzokesai chinyi, enda unodzokesa dota racho. Kudzokesa dota racho kunga vanhu vari kudini, vari kutobhadhara zvavanofanira kudini, zvavanoparwa kuzi titidzokeserai mari yakati kana kuti mombe dzakati. Saka idzi mombe hadzisati dzataurwa kana mari yacho? Hadzisati. Tinotapinda sei? Munhu asi uri kuramba Robert, uri kuramba. Alright. Hakuendi usina kutora dota, kunoenda munhu wakatora chinyi, wakatora dota. Manje inini samai dai ndakada kuenda ikoko, ngekuti ndiri chishiri, ndakandodaro iyena mukoma wangu achigona kuti zvetsazvisa odini odzokesa futi, ndaiorohwa inini ikoko zisizi ndaenda kodini. Dota raitorwa richinzi nderei? Mati? Dota raitorwa richinzi basa raro nderei? Wanhu ekare handiti waida inozinyi kuti ndoda mabhizinesi, ndoda kuti ndityiwe, ndoda mbiri, ndo zvinonga zvakanga zviri kuromberwa izvo zveshe. Alright. It's a long story. It's a long story. Dai kuri kunzi kunotsvagwa ana godoborika vanogona kuti zvinhu zvisanetse imimi nemwana wenyu nevazukuru venyuka, zvinetse iyenya kunozvitora. Ndosaka ndiri kutaura kuti akangozviona chete. Akangozviona chete kuti ndozvawaita, takambozviita. Zveshe kwa mwana akati mhai zviro zviya zvadini zvateramira, paakangozviona chete zvakabva zvatanga futi. Saka dzimwe hama dzinotiwo chii? Hama dziri kutaura kuti mungachafumura here, ngatisiye zvakadini zvakadaro. Asi une mwana uri kutambudzika ndiani? Ndini.
tatenda shorusha tange kuti akandoona unoona zvisingamboitiba. Okay. Saka ini nditoriwo muconfusion. Just imagine kubva kuGuhune kusvika paMutambara Mission. Uri kufamba. Robert, uri kudini? Uri kufamba. Uri kufamba at the age of 68. Asi cheunozobuda nacho hapana. Ngemunhu wakaenda kotora zviro zvake achishandisa achiita prosperity yake. Wazona manje Robert. Handizivi chinongoti iye tatina mukazotaura naye kana akasununguka ka anombouya kuno kuHarare chinongoti dai manga mari ndio inonetsa. Mari wapedza. Robert akangoona chete mudharo. Akangoona chete kuti zvinhu zviya zvaizwa upside down. Unozvidzokesa iyena. Alright. Tingapedza mari yekuti ngatiende kuna nhingi nanhingi, asi iye akangoona chete unodzokesa. Ndakakutaura kuti garapo ndozvindakakutaura. Aiwa, inini ndapanzwisa zvangu. Inini kwatinenge tichienda anenge asingabhadhare mari, paingodiwa zvake mari yebhazi. Ndichataura naye tonzwa kuti panofambiswa sei, asi hakuna muripo unenge uchiita sei uchinobhadharwa ikoko. Mungandibatsira Robert, mungandibatsira. Nekuti ndakatomuudza ikoko, ndakatomukumbirira chinongoti paaifanwa kunge achiuya vakazopesana nagodobori wacho kuti abatsirwe pachena mahara. Handitika. Saka taurai naye, kana akangotsvaga mari yebhazi ikangokwana chete mondiudza, ndobva ndabvunza kuti sekuru variko here, ouya zvomboonekwa kunzi pangabatsirwani sei. Uri kuzvizwa iye tatenda wacho ndinaye. Handitika. Saka akangotsvaga mari yebhazi akangoiwana, ndotaura nasekuru ndonyatsoziva kuti variko, ongouya zuva racherero ongosopinda mudare semunhu anenge achibva kure, tondwa mudare kuti munobuda dare rekuti chii, pasinawo muripo wamunoita sei wamunobhadhira nekuti mari yapera. Ndazvinzwa. Yapera. Iwo imagine kuti unoisirwa bvuri rekuzi ndiwe iwewe, iwe pasina chaunoziva. Imagine izvozvo kuti munhu wese wakutokuita munhu wakashaya. Ndizvozvo. Ngemunhu iyena. Zvakaoma. Handiti aiwa, ndapanzwisisa. Saka tsvagai mari yebhazi then mondibata toona kuti ndokubatsiraiwo sei. Zvakanaka, asi iyena wakuti ndoda kumbodzokera kubasa. Kubotswana. Dai achiti paanenge afunga kuti ndakubotswana kwache kwako opfuura nekuno kuHarare oona kuti akabatsirike sei achienda. Taurai naye. Handitika. Hello mukoma Robert. Uda kudzokera kuBotswana rini iwewe? Ndandiroti ndikasvika kumba nhasika ndobva ndatengesa zvimwe zvinhu zvandogona kutengesa, ndotora vana nehembe dzavo, ndobva ndabva pamba apa ndosiya pamba paine makii, ndasiyira vanhu vekwachishiri ngekuti vakaisa muzviro zvavo. Saka ndavasiyira kudaro ndobva ndatsvaga mari yebhazi ndouya kuHarare. Saka zvinoita nekuti mabhazi ekuBotswana anokwirirwa kuHarare paroadport. Saka vana unenge wasiya kupi manje? Vana ndakumbira kuti vaende kuna tete. Okay. Saka inini chikumbiro changu ndechekuti kana wakuenda kuBotswana sekutaura kwauri kuita kuti mabhazi ekuBotswana anokwirirwa paroadport, wouya uchiziva kuti rimwe zuva topfuura tienda kwana Godobori, wombonovhenekwa woonekwa kunzi ungabatsirikawo sei pasina muripo waunobhadhara muchidimbu. Alright, hai ndofunga ndikaita sekudaro pamwe zvinoita zvakanaka, ndozvenda ndichitofungawo. Nekuti chiri kutonesa chacho ndechekuti inini ndinorota, inini ndinoona zvese, ndinogona kuona kana zvinhu 5 pausiku zvese zvinenge zvichiita sekuru. Nhasi ndakatorara paMambo Mutambara ipapo ndatovaona vachiita sei vachisvika, asi panosvika vakaenda pabere. Okay. Saka chaakutondinetsa ndechibva ndapuhwa uzi unoziva neika sinzi iwewe wakaenda uchida kuenda koti utaure nevanhu vekwaMugobera kwakatora vanhu vekwachishiri zviro zvavo. Iwewe hazviiti kuti uende kwaMugobera nekuti iwewe hauna dzinza nevanhu vekwachishiri. Enda wotaurira vanhu vekwachishiri kuti ngavaende vega, vaende kodzosera dota rekwani? RekwaMugobera. Saka indakabva ndaudza mama
kuti mama ndo hope dzandaita sei dzandarota zvikanzi namama ichocho ichokwadi. Saka ngatidzokere tinodini tinotaurira ana sekuru vekwachishiri. Saka pana Chishiri headmaster wepamutare junior ari kuti hazi iye haadi kuti zvinhu izvi zvidzidziswe nekuti hazvichaiti kuti tichatanga kufumura dzinza. Saka chanetsa zvinhu izvi ndechekuti zvaindikonekta inini nevarume vanonga vatoriwo nezvavo. Saka murume wendakadanana naye wekwaMasasa wendakadanana naye sisa ake ndayarota achijoinisa Satanist. Saka musi uno ndakatobva kuvarota ndichizoona munhu wekwaMasasa ari kujoinisa vanhu Satanist, nhamba dzake idzi. Saka nhamba dziya dzadzina +27, nhamba dzimwe dzepakati apa handina kudziona, kumberi kwadzo dzobva dzapera na43. Saka ndakabva ndanzi tsvaga nhamba dzemunhu wekwaMasasa ari kuSouth Africa dzinopera na43 kwekupedzisira. Pandakatsvaga nhamba dziya ndakabva ndaona ari Precious, hanzvadzi yemukomana uya wandaidanana naye. Apa mukomana uya ndaimutaurira everyday kuti hona iyo hanzvadzi yako ndinoiona mumba munomu everyday. Sei hanzvadzi yako yakupa tsvimbo neheti kuti iwe ndiwe waababa, asi iwo baba Masasa vadini variko. Saka mukomana uya akabva azoenda kuchechi kwavo kuAFM, achibva asvika achibva audzwa unzi zvinhu zvawakapuhwa zvina kunaka, wakapuhwa chikwambo nehanzvadzi yako. Ini ndandabva kuzvirota zvichiitika. Mukomana uya abva aenda koopisa zvinhu zviya kupi kuchechi kwavo kuAFM. Handimurunzwisisa. Mukomana uya apisa zvinhu zvake kuchechi kuAFM. Hanzi zvinhu zviya zvaibaka moto zvichidzima moto. Saka ndakatanga kurwiswa ndichiona hanzvadzi ipi iya Precious uya wekwaMasasa uya ndichirwiswa kusvikira ndazobvunza manje ndiri kurwiswa, ndamuka ndanamata ndikati ko chii chaita kuti ndirwise. Zvikazi uri kurwiswa nekuti waona zvinhu zvemumusha mevanhu zvaunga usingafaniri kudini kuona. Saka vanhu vakaenda kookumbira sekuru vako iwewe Augustine Chishiri ndiye wakaenda kookumbirwa unzi mwana wenyu atinetsa kuuraya, saka tomuuraya sei. Saka vakabva vaita join venture. Ndokunyanya kunetsesesa kwezvazodini manje, kwezazoita kusvikira tizobuda nemumadhaimondi zvatakudini izvi. Handizvi. Saka inini ndiri kunzwisisa iwewe sekuona kwauri kuita tichidzokera kumashure mbichana. Handiti waimboti amai ndo vari kukukonzera dambudziko iri. Wane chokwadi here chekuti amai havanei nezviri kuitika mukati meupenyu hwako, vari kutoshandiswawo. Inini ipapapo ndofunga makambotaura futi neni ndikatopindura ndichiti mai vangu inini munhu ari kutoshandiswawo zvekuti vakatojoinawo. Ndofunga tatovatsanangurira ndikati no mama, muri kuona situation yenyu hamuna chinhu imimi makasiyana neni wekuti inini denga rakandida, Mwari akandivheneka akandivhura maziso. Saka imimi hamuna kufanana neni. Saka munhu akauya achida kukujoinisa ihuroyi, it's easy kuti akuite sei but inini chaita kuti ndizoona zvinhu zvese izvi ngechekuti zvinhu zvekwachishi neuyu Sifas wekwaMasasa zvabva zvaenda koti inini ndabva ndaona kuona pandaita ndichimutaurira kuti ndarota zvakati Sifas kusvikira Sifas uya ndazotomurota achinditi ipapo ndiri kupanzwisisa. ndabvuma inini ndanzwisisa kuti mai vangu munhu ari kutoshandiswawo. Ndosaka ndakatombovapa mari yekuti mama, ndinonzwa kuti connection yemunonga maitwa inobva. Ndobva ndakapa mari kuti endai munodini muchinodisconnectwa naye. Vangu vaishaya kuti vodisconnectwa kupi. Ndonyaya vanga vari kutofambirawo kuti nemwana mudoko akungonditya kuti ndiri muroyi. Handiti aiwa ndapanzwize papo. Saka taakuita sekuronga kwataita kuti iwewe kana watengesa zvinhu mari yebhazi yaanayo, please iponere kuti mari ndaanayo ndoda kusumuka musi wakati sekuru variko here ndotaura navo ndobva zvanzi uya wobatsirika usati waenda kuBotswana. Kana zvichitokwanisika mari yacho yakati namaiwo zvakare wovatakura wouya navo, ivo vanozodzokera kwaMutare kwaZimunya, iwe uchienderera hako mberi nekuenda kuBotswana. Mungatibatsira mukoma Robert nekuti zvitori nane kuti navo vacho titsvage mari yebhazi yekuti tidi kuitira kuti navo pamwe vanobatsirikawo vodisconnectwa. Good. Saka iye zvinezvi chitsvagai mari yese yebhazi maanayo, monditumira meseji kana kundifonera kuti mari taanayo ndokupai zuva toita saizvozvo.
Alright, maitwa basa kamukoma Robert. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda hangu. Mai vangu vane mishonga kwete yekufungidzira. Inyasha kuti ndisvike pandasvika pano. Ndakatanga kunzwa unga ndakufambwa nenyoka. Mumwiri mangu. Ndichitonga munhu uyo yakuita sei akufambwa nenyoka, kunga munhu ari kurara nenyoka. Ndakavapa mari kuti chitsvaga ikwe kuenda munoita sei munobviswa uroyi. Amai vangu havana kuenda kunobviswa. Vakabva vaita kunga munhu aenda kunotora masters. Vakabuda mucertificate vakaenda kunotora masters yehuroyi nasekuru hanzvadzi yavo. Into Zim News Beat TV. Ini ndinoitwa tatenda kana kuti fortunate. Ndabva kwaMutare kuya kuHarare kuno. Ndine dambudziko randinosangana naro. Ndofunga kake chipiri ndichiedza kutsvaga rubatsiro. Saka dambudziko rangu randinosangana naro nderekuti ndakakurira mumusha waana sekuru. Ndakurira mumusha waana sekuru. Ndakarerwa ndofunga zvekusvika kuma grade 4 ikoko. Sekuru vangu vachibva vashaya, baba vaamai vangu. Baba vaamai vangu vashaya, sekutoona ndichimudikiwo. Ndakabva ndangoramba ndiri mumusha. Asi chakandinetsa nechakandishamisa ndechekuti ndiri grade 4 nandiri mudiki. Sekuru vangu vakasiya vaudza vanhu kuti iwewe Augustine ndiri kukusiyira mwana uyu kuti usare uchimuchengeta. Saka zvinhu zvekuzoti uchirarama uchikura wakuona nhamo nematambudziko unongo wakutanga kufunga mashoko nezvakaitika. Ndakazokurawo zvaingonetsa ndichibva ndaita grade 6 ndichibva ndanzi mwana ngaaende kumba kwani kwababa vake. Ndichibva ndaenda kumba kwana baba wangu ndanda kutoziva ndachimandara. Ndichibva ndaenda kwa Munjoma. Ndakasvika kuina ana mbuya. Ana mbuya vakanditambira. Ana mbuya vakakurukura naamai vangu kuti wadzoka zvakare nemwana uyu. Ko mashoko aya wakambotaura aya. Wazodzoka futi nemwana. Sekuru vangu baba vangu vachibva vati musasabvunze zvakawanda. Mwana haana birth, ipai mwana death kuti anotorerwa birth. Mwana haana chaanoziva. Ndakakura zvaingonetsa ndichikwira ndichidzika ndichikwira ndichidzika. Pananga nda form 1 sekuru vangu vaive kundisirwa unzi sara uchichengeta mwana. Vakabva varamba kundidzidzisa. Vakati ndichakwanisa kuita sei kudzidzisa. Amai vangu vapenyu. Asi amai vangu havana kana chimwe chavakaita. Kana tenesi zvayo, kana bhiro zvaro, havana zvavaita. Saka ndaingovabvunza kuti ko nhai mama, isusu tinoziva kuti vabereki vanoshingirira nevana vavo. Ko imi zvamakuita unga mandiramwa kuna ana sekuru, chiko chiri kumboitika. Namai vangu hatinombobvira tanzwanana, namai vangu hatinombobvira tawirirana. Zvaingonetsa. Ndakangopedzawo chikoro zvekuvavarira. Mama kudzidziswa nani? Ndanda kudzidziswa natete, hanzvadzi yababa. Zvaingonetsa zvichingonetsa. Kusvikira ndapedza form 4 zvichingoita sei? Zvichingonetsa. Ndichibva ndafunga kuti regedzai nditsvage nhamba dzekuti ndiwane munhu anonditambira kuBotswana. Nditize zvangu ndiende kupi? Ndiende kuBotswana. Ndichibva ndatiza ndichibva ndaenda kuBotswana hapana kana aiziva. Sekuti ndiri mwana akakudzwa naambuya vake muUnited Methodist. Ndakasvika kuchechi ndikaenda kuchechi ndiri kuBotswana ikoko. Kwakaitwa mharidzo imwe yakaitwa yakabata moyo wangu. Ndikasvika pakuti rega ndidzoke kupi? Kumba kune vabereki. Ndakasvika pakuti ndaamunhu wekuti ndaakudanana. Ndakadananawo ndakaedza kudanana. Ndaiti ndikadanana nemurume akati akunorora ndikangozisana mai vangu nasekuru vandanga ndasara navo hanzvadzi yamai vangu. Vakasiya vanzi vachengete vai. Vakangoziva chete kuti ndaane mukomana ari kuda kuroora. Vaiita meeting mumhuri vari vairi naamai vangu yekuti vasandirodze. Ndakafungidzira kuti pamwe ndikaenda ndikanogara nemurume pamwe zvinoita sei zvinopera. Asi ndakatowesena situation. Ndiri kumurume ikoko zvaingonetsa. Kusvikira ndaita sei ndadzoka kumba nevana. Kusvikira pari zvino zviri kungoita sei zviri kungonetsa. Ndikangodana nemukomana mai vangu vakangoziva nasekuru ivavo zvatovhara. Ndakazosvika pekubvunza mai vangu kuti nhai mama chii chinomboita kuti murambe kundirodza. Mai vangu vakatibvunza sekuru. Ndikabvunza sekuru chii chinoita kuti musandirodze.
vakaramba avaitaura. Asi changa chakundinetsa ndatokura kaini. Ndairota sekuru vachiuya vachirara nini. Ndichirota sekuru vachiuya vachirara nini. Ndikatanga kufamba mun'anga dzese nemaprofita. Ndikatanga kunamata. Asi zvakaita sei? Zvakashaya basa. Ndakasvika pamwe pandakasvika ndikanzi unomboziva kuti udzinge zvinhu zvinouya zvichirara nevesekuru izvi. Tenga fodya yako. Kana watenga fodya yako, unoimwaya mwaya kana wakuita sei? Kana wakurara. Ndakapesera ndakutonzwa fodya iya ichindinhuhwirira. Ndakutoida. Zvokutoti nandakutoita sei? Nandakutoiputa nandakutonzwa kuti fodya iyi ndiri kuita sei? Ndiri kuida. Amai vangu vakatanga kushamisika. Amai vangu ndakatanga kuvarota. Vachiuya vaine nhumbu, vachisununguka, vachiuya vachinditorera fodya iyi, vachinditi usandivhare uri mwana wangu. Ndakadzoka ndikanoudza amai, zvakaramba. Amai vangu ndaiti ndikatambira mari yangu ndiri house girl kuBotswana. Ndikatambira mari, ndaitambira 1.2. Ndaiva pa salary yangu iyoyo yese, ndaisara ndisina kana senti. Asi mai vangu vanga vasingapika na vana vangu chikafu. Vana vangu vairara panze mumasaga. Vovapinza muma 90 kg, vovatirarai. Kusvikira amai vangu vakanga vakutoita zvekutoti vatenga mushonga wemakonzo. Vanga vakutuma kamwe kakuru kacho kangari grade 6. Vokati ndakupa tea, unozopa uyu kamwe kari pakati. Mai vangu vanga vafunga kutouraya. Mwana iyeye akangoti apiwa tea nepoison iyo ine mushonga wemakonzo. Mwana uyu akabva adonhedza tea iyo ikarasika. Ndakafonerwa nenyika yese ndikauya. Hapana pasingazikanwi nyaya yangu. Kuwelfare ndakaenda ndinotsvaga rubatsiro. Hapana pandisina kuenda kuchechi ndikaenda ndinotsvaga rubatsiro. Amai vangu vaishedzwa vachitaurwa navo. Pamwe pacho vaitiza, pamwe vaiuya nekuti amai vangu muUnited Methodist akapfeka uniform yeruwadzana. Ndakaedza kuti amai ngatigadzirise zvinhu vakaramba. Kusvikira ndazorwara ndiri kuBotswana. Ndofunga zvaane 3 years. Ndakarwara zvokuti ndanda kutonga ndakurasika njere. Saka pandiri paingotaura munhu anoti ndoda kuenda kumba. Shamwari dzangu dzakandikwidza basi ndikaenda kuBotswana. Dzikataura nabamunini vangu vasara. Vakanzi mukwidzei bhazi auye. Ndakakwira bhazi ndikauya. Ana sekuru vangu vakanditi kana usina mari yekuti tikubatsire, tigone kukusunungura, hatina zvatinoita uchafa wakadaro. Ndakaedza kubuditsa mari yese yandanga ndinayo. Taiti patasvika tikabatsirwa nemunhu atibatsira. Sekuru vakaenda kumba vaidzosa. Tikasvika pataenda tikabatsirwa. Ndikapedza kubatsirwa sekuru vakumba kwavo vodzosa zvinhu izvozvo. Kusvikira amai vangu nasekuru vakaita chibvumirano kuti honai mwana atiri kusiya achienda kunoshanda uko. Acharamba achiuya achitsvaga nzira dzekuti aite sei abatsirwe nadzo. Vakatanga kusunga basa rangu. Ndakatanga kushaya mari. Ndakatanga kutambura. Ndaitobatsirwawo ndichibhadhara rent. Kusvikira ndakadanana neumwe mukomana aigara South Africa. Mukomana yeye akauya achiti ari kuda kuroora. Akauya kuna ana mbuya vangu naana mai vangu. Akati ndakuda kuita sei? Kuroora. Asi handikwanisi kukuroora nenhau yamamirira akaita situation yako. Nekuti ndoda kunoroora kudzinza kwako. Handidi kuroora kairi. Mai vangu pavakazviziva, pakatanga kuita masaramusi. Ndakafamba. Hapana pandisina kuenda. Kuchipinge kwesoko ndakaenda. Ndaingoti pandafamba ndobata nhau yekunzi mumusha mauri kuda kuenda kunoroorwa. Vanhu varimo vakajoina Satanist. Unonozvigona here? Nekuti zvafanana kwauri kubva nekwauri kuenda. Waapakati, waakutsva musana, waakutsva dumbu. Ndakadzokera kuBotswana, ndakatanga kurota. Ndofunga ameno ndairota every day. Nhau dzekumba kwemukomana upi? Iyeyo. Ndairota hanzvadzi yemukomana iyeye. Ichiuya ichinditi hazviite kuti uroorwe mumusha medu nekuti unozofumura musha wedu. Ndakatanga kuudza mukomana iyeye ndichimuudza kuti ndo zvandiri kuita sei? Zvandiri kurota. Mukomana uya aiti inini ndikamuudza zvandamuudza, iye otaurira hanzvadzi yake. Ndikamuudza zvandamuudza, iye otaurira hanzvadzi yake. Asi mukomana uya ainditi uya South Africa. Mumwe musi ndakaenda kuSouth Africa. Ndichibva ndadzika, iye angatosiya makey. Ndichibva ndadzika. Ndadzika kudaro. Ndakanzwa mvura ichitanga kunaya, ndiri murodhi ndichienda kwaita kwaigara mukomana iyeye. Pakatanga kuita mheni. Ndichipinda mumba ndichivhura door, ndakanzwa inzwi richiti
mheni iri kuuya iri kuda iwewe. Mukomana uyu anga ari kubasa kwake asipo. Ndichipinda mumba mheni zvechokwadi yakapinda mumba. Mheni ichipinda mumba yakatanga kuisa kamuswe kelight kakaita ka AC. Yakaita kairi ka AC. Kechitatu ichibva yandirova apa. Mheni iye yandirova. Ndakatanga kunzwa muoko wangu wese neside rangu rese richiita unga ndagwinwa nemagetsi. Ndakabva ndafonera mukomana uyu. Ndichifonera mukomana uyu ndichimuudza. Akanditi ndakutoya kumba. Achisvika pamba haana kana kubvunza kuti chii chaitika pano. Haana kana chaakabvunza kana chimwe. Ndakabva ndazwa izwi richiti nyarara. Usabvunze. Ndakabva ndanyarara. Pandakanyarara takabva tati tipinde mumba tirare. Mukomana uyu anga nhengo yake yanga isingachashandi. Anga kuti kana taakuda kuti taababa namai bedroom yairamba kushanda. Saka ndaiti ndarara. Ndaingonongorara kana 30 minutes. Ndaibva ndaona hanzvadzi yake ichiuya. Hanzvadzi yake ichisvika, yaisvika ichibva yanditi uri kudei mumba munomu, mumba mangu. Saka ndakamuka, ndichibva ndatanga kunzwa kuti mumba munomu mune chimwe chinhu chiri pai, chiri mumba muno. Ndichibva ndabvunza mukomana uyu, ndikati ko nhaiwe, mumba muno mune munhu ari muno. Chii chakaitika mumba muno? Akati hapana. Ndikati asi mumba muno muri kuratidza kuti mune munhu. Zvikanzi naye hapana. Takagara. Ndakakwira bhazi rangu ndikadzoka kupi? Ndikadzoka kuBotswana. Saka hanzvadzi yemurume uyu yaiti ndine murume uyu aifona kana kuma 3 kana kuma 4 dzeusiku achifona achiti mukoma muri safe here, mukoma muri safe here, are you okay? Ndichibva ndamubvunza mukomana uyu ndikati ko nhaiwe sei hanzvadzi yako ichiti nguva dzega dzega ndikauya panapa anofona achibvunza kuti uri safe here, anonga amboona kupi kuti ini ndaita sei ndauya pano. Takagara. Mumwe musi ndichibva ndati semunhu auyawo mumba make regedza ndirongedze pai mumba. Ndichibva ndapinda ndichirongedza zvongoto uri kubvisa zvinhu uchirongedza. Ndakaona heti. Heti yakabva yatanga kundiudza kuti ndeya baba. Baba vemukomana uyu. Ichindiudza kuti ndeya baba vemukomana uyu heti iyoyo. Ndakangoitorawo ndikaigadzika zvakanaka. Ndichibva ndati kana auya ndozomubvunza kuti ko iwo muna December makaenda kumusha. Sei heti musina kuita sei? Musina kuenda nayo. Ndikubateka umsamaenda kwa. Ndibvunzei. Yeti mati makanzo chiti ndiya baba. Yaitaura kana makangofunga kuti ivoice raitaura ndakabata heti. Okay. Ndichinzwa richitaura munzeve dzangu. Tagara. Ndabva ndadzokera kupi? KuBotswana kwangu kwanoita sei? Panoshanda. Mukomana uya yakatanga kunditi iwewe hopedza unorota zvakuita unga inini ndini ndiri kukukonzeresa kuti paitike zvinhu zvakadaro. Ndaingonzwa ndichirwara ndichipera simba ndichiita sei izvozvi kutsanangura kwandiri kukuitai ndinotonzwa ndichibatwa mutsipo wangu weso. Mukomana uya ndakatanga kungorota hanzvadzi yake. Hapana mumwe andaita sei andairota. Asi kuti ndirote paitotanga paita mvura. Mumwe musi ndichibva ndagara. Ndakatanga kunzwa unga ndakufambwa nenyoka mumwiri mangu. Ndichita unga munhu uyo yakuita sei akufambwa nenyoka kunga munhu ari kurara nenyoka. Saka ndandisingachafili comfortable kuti ndirare nemukomana uya. Saka ndaiedza ndichiudza vanhu vachindita iwo ukatora fodya ukatora chakati ndakaedza zvese ndichishandisa. yakanga iri fodya madoido. Fodya inongotengwa ine sinefiso. Saka mukomana uya akabva anditi iwewe zvinhu zvawakuita ndichazvinzwisisi. Uya utore hembe dzako dziri kupi? Dziri kuno. Ndichibva ndamuti hembe dzangu handitori. Makore wakandishandisa. Zvinhu zvese zviri kuitika pauri. Unofanira kuti uende nehembe dzangu kune hama dzangu. Nekuti ndinoda kunotaura zvese zviri kuita sei? Zviri kuitika kune hama dzangu. Zvikanzi hama dzako dzandinoenda ndedzipi? Nekuti uko ndekwana mai vako. Ndikati ukaenda kuna ana mai vangu kana ana sekuru vangu kwatakaenda, vanonokuratidza kupi? Kune hama dzangu. Kwete kuti ndingouya ndichitora nezvinhu zvese zviri kuita sei? Zviri kuitika. Ndakakuudza kuti hanzvadzi yako anoshereketa. Saka hanzvadzi yako kubata kwaakaita ndokuchakonzeresa kuti inini newe nhau yedu ite sei? Iende kure. Ndakatombodanana. Kurambana kuriko pasina hubatwa. Asi pazvarapa nezvandinorota hazviite kuti hembe idzodzo ndiite sei? Ndidzitore. Nekuti mumba umo makamuisa chinhu. Mamuisa zvinhu zvenyu mumba mangu. Nekuti nanopinda mba mune mukadzi. Ndakatopinda imba ndikatanga kuisa maketeni ndega. Andakatotenga kubva nawo Botswana.
ndikatanga kutenga mablanketi angu, ndikatanga kutenga mapoto angu, ndikatanga kutenga zvinhu zvangu zvokuziva kuti ndiri kutenga mumba mangu zvikanzi chiuya utore zvinhu zvako kuSouth Africa kuno. Saka musi wandaigadzirira kuti ndiende kuSouth Africa ndakarara ndakabva ndazwa izwi richinditi mwanangu usaende kuSouth Africa nekuti waakunoparara ikoko, saka usaende. Ndabva ndamuudza ndikati kuSouth Africa handiuyi, inini kurota kwandinoita handingoroti, ndarota ndichinzi ndisawe ikoko maakuda kundiparadza. Saka iwewe ngatinosangana kuZimbabwe, indotorawo hembe dzako dzakasara kuno, iwe wotorawo hembe dzangu dziri kupi zviri ikoko. Achibva aona kuti nawi haiite. Saka inini ndakabva ndaenda kuna mai mufundisi vekuchechi kwaanoita sei kwaanoenda nekuti anopinda AFN. Ndayatsvaga mai vaya vekuchechi ndakabva ndataura navo, mama inini zvakadai ndini ningi zviri kudai zvichidai vavamushedza. Mai vaya vakabva vamurotera hope, zvikanzi ndakurotera hope asi ndakurota uchibatwa upenyu hwako nemunhu wechikadzi. Ndini ndauya ndikakubuditsa mandakuita sei mandakunyurura mumota. Akabva andiudza hope idzodzo. Ndichibva ndamuti wazviona kuti ndinogara ndichikuudza kuti hanzvadzi yako anoita sei anoshereketa, ende ndinogara ndichikuudza kuti hanzvadzi yako ane munhu waakauraya. Wakakanganisa nekuti iwewe pawakaenda kunoita nyaya dzekuti unotaura naana amai vekwakaurayiwa, wakaenda usina munhu ane munhu wekuti ari kukuperekedza ane munamato. Wakangoenda usingazivi kuti hanzvadzi yako ndiye ari kufamba nani, ari kufamba newe kunovhara zvinhu zvako, wakanosimudza mhepo dzakawanda. Mukomana yakatanga kundiudza kuti unomboziva here kuti iwe wega unoputa yako fodya yakwei, asi ndiroda kuti inini newe tiudze vanhu kuti tarambana senga amai vako. Ndikati amai vangu vaita sei? Zvikanzi handina hangu zvakawanda zvandingatsanangura. Sekuti ndandaigona kuudza mukomana uyu kuti amai vangu vanobata-bata, ndaita achazviitawo sei? Achazvionerawo sekuzvionerawo kwandakaita kuhanzvadzi dzake. Mukomana yakabva aenda kwamai mufundisi, achibva anoudza mai mufundisi kuti mama ndauyawo pano ndakapiwa tsvimbo neheti. Heti iyaya tsvimbo iyi ina anombondiudza, asi tsvimbo iyi anga atori nayo. Ndakapiwa tsvimbo neheti, ndapiwa tsvimbo neheti kudaro ndakapiwa nasisi vangu. Mai vai vakabva vamuti huya nazvo ndiite sei ndizvione. Mai vai vakabva vasheedzawo umwe munhu kuchechi. Mai vai vakabva vanamata vakati tsvimbo iyi neheti hazvina kuita sei, hazvina kunaka, wapiwa zvikwambo. Mukomana yakabva andiudza, ndikati uchiri kuzviziva here ndichikuudza kuti mumba muno mune chinhu chaitika musi wandarohwa nemheni. Zvikanzi ndinonga ndisingazivi, kunonga kuri kutsonga hechi. Ndikati uri kuzviziva here ndichikurotera hope, ndichiti ndakurotera hope asi wangouyi kuenda mumusha mawangu uchienda uchinonzi wauya kunoonekwa kunzi ndiwe uri kudanana nemwana wemumusha mupi imomo, ndo chikwambo chawaenda kunoita seichi kunotora. Zvikanzi tsvimbo neheti ndakapiwa honzi patiri kuenda kumuchato ndinofanira kunga ndine tsvimbo neheti. Ndikati zviri kureva kuti chikwambo nechikwambo chamaakuita sei chamaakuchatisa. Kubva ipapo heti iya netsvimbo zvakabva zvapiswa muchechi. Musi wapiswa zvinhu izvi muchechi handina kurara, ndakavingwa nemabutterfly aya. Chiiko handina kurara, ndiri kubotswa nakai. Amai vangu vari kusheedzerawo kuti zvese zvamuri kuita ndiri kuzviita sei, ndiri kuzviona. Ndaitomaona aitoti akauya so achida kundimhara so ndotonzwa zvichinzi uraya, saka ndaitouraya. Mumwe musi ndichibva ndati ndoda kutora huni, ndoda kuisa mvura yangu pamoto. Ndaenda so ndakasvika pamuti muyadhi mandinogara, manga muine plastiki rekuspa ranga rakasungirirwa mapamba, asi mapamba aya anga ine ropa ritori fresh ari 4. Ndichibva ndangozwa izwi richiti madonhedze pasi, ndibva ndamadonhedza pasi. Ndichidonhedza pasi mapamba aya akatanga kunhuhwa ropa, ropa rinonhuhwa rechikadzi rinonhuhwa. Ndichidonhedza mapamba aya pasi ndakatanga mwiri wangu wese kunzwa kupera simba. Ndaidzoka nenhende shure so ndichidzoka kuenda kupi, kuenda kumba. Ndichisvika kumba ndichibva ndazwa izwi richiti kunyange ukadzokera mumba hapana munhu wauchauya kuti azopisa zvinhu zvawaita sei zvawadenha izvi. Dzokera unoita sei unopisa. Ndakadzokera ndikanosvika ndikaita sei ndikapisa. Ndichipisa zvinhu zviya nemagesi akabva atsva imba yese. Ndakapinda mumba magesi ese angaita sei anga atsva. Ndibva ndaenda panext door ndibva ndaudza vamwe mai, ndikati ndo zvaitika kupi kumba, hazvina kumira zvakaita wese. Ndakatanga kuona mai vangu nasekuru vachiuya vachindirwisa usiku, ndandisingacharari.
ndakatanga kuona hanzvadzi yemurume iyeye ichinditi ndiana abvisa mvura yangu, ndiana abvisa matombo angu mvura, matombo angu afana kugara asina mvura. Ndakatanga kurota tichiiswa tese mumota nevana nei, tichiiswa mumota tichinzi handei tinowedzera ropa nekuti munhu uyu abvisa akanganisa mhiko dzangu. Ndakatanga kutumirwa zvidhoma, ndakatanga kutumirwa nyoka, handisingacharari. Ndaitoti ndakarara ndotomuka kana mapast 9 kana mapast 10. Mukomana uyu atondibhuloka achatauri neni. Inini handichatoita sei, handichatotauri naye. Takaedza kugadziriswa nana mai vekuchechi kwandinoenda, tikaedza kugadziriswa nevanhu vaindibatsirawo, tikaedza kugadziriswa papi zvakashaya basa. Ndaingorota ndichingonzi toda kukuuraya. Ndibva ndatanga kusenderwa mameseji nemukadzi wemurume uyu waakarambana naye. Mukadzi uyu mameseji acho nditori nawo. Ndakatanga kusenderwa mameseji zvikanzi wotonamata zvakasimba nekuti kofi yatoda kukutumira uchanyatsa kuinzwa kuti kofi inonaka sei. Ndakatanga kuvingwa nezvidhoma, ndichitozviona zvaitopinda mumba kotouya kari kachinhu kakaita so kane maziso eredhi so kotondiudza kuti ndiri chidhoma. Ndaita sei? Ndatumwa. Ndobvunza kuti watumwa kuti uite sei? Zvonzi ndatumwa nekuti vanhu vari kuedza kukuuraya asi zviri kuramba. Saka zviri kuratidza kuti mumba mako muno une chimwe chinhu chine simba maunoita sei? Maunorara. Asi handina chandaona ini. Ndangoona tumafuta twako netufodya twaunatwo utwo chidhoma chiya chichiita so. Ndangoona tumafuta twako utwo neuyu chawinacho. Saka kureva kuti hauna chawinacho. Ndakatanga kunamata. Ndairara nebhaibheri rangu, ndairara nemachira angu. Ndakatanga kurota ndichipiwa jira chena, ndichinzi kana wakurara unofuga jira iri uchinamata. Ndikapiwa jira regreen, ndichinzi kana wakurara unoita sei? Unofuga machira, unofanira kurara nawo. Ndakatanga kunamata apostori. Ndaona kuti upenyu hwaita sei pano? Hwaoma. Ndakarwadzirwa neupenyu ndiri Botswana. Kusvikira kwekuti ndandisingachashandi. Ndandangotengerwa chikafu nevanhu. Vana vangu izvozvi kutaura kwandiri kuita vasi kuenda kuchikoro. Ndakatanga kumisirwa zvinhu zvese kuti hapana chandichaita, handichabati mari, handina chandichaita. Ndakatanga kunamata. Ndichinamata kudaro, ndakabva ndarota umwe musi ndichinzi kwira bhazi uchienda kumba. Nguva yaita sei? Nguva yakwana. Musi wandakarongedza bhegi rangu ndichiti ndiende kuZimbabwe. Ndakabva ndakumbira umwe munhu kuti uye undiite sei? Undiperekedzewo kubhazi. Pane vamwe baba vakambondibatsira vekuchechi vachibva vandirotera hope. Zvikanzi ndakurotera hope, asi wanga uri mumota chena yakaita kunga 4x4. Asi mumota umu munhu anga arimo ada kukubata nekuti ndaona mukadzi asina mubvunzo kuti ndiwani, akati ndini mai vemwana uyu, ari kuenda kupi. Saka mai avo vavhura door, iwe uchibva waita sei? Uchibva wadonha pasi, uchibva watsikwa. Saka driver paada kuti auye kukubata, it was too late. Ndakaperekedzwa nemunhu uya, driver uya exactly ane mota ipi iyoyo. Zvakazouya mubrain mangu ndakutotsikwa. Saka pandaitora mabhegi kuti ndichienda kunokwira bhazi kubhasi rengi, mota yakauya ichibva mota iyi yanditori iyo ichena yakafamba, gumbo rangu ranga riri pavhiri, ndandatsikwa gumbo rese. Ndakabva ndazwa izwi richiti hona waakutsikwa. Ndibva ndati hona iwe wakunditsika, uruziva here kuti pane munhu uya akatirotera hope dzekuchechi. Ndakaenda kumatiketi, zvikanzi matiketi apera bhazi razara. Ndichinzi bhazi razara kudaro, ndakabva ndati nezvaitika izvi ndoda kudzokera kumba. Vatadzokera kupi? Vandadzoserwa kumba. Ndichisvika handina kurara. Ndakamuka mapast 12 ndakanamata. Saka ndanamata ndakabva ndaona panosvikira chidhoma chechi pakona so pakatanga kuerera ropa raidonha so. Ndichitonga ndiri kuona iri vision, ropa richidonhera pabhegi rangu. Ndakamuka ndikaudza baba vamwe kuchechi, zvikanzi ndo zvaida kuitika, iropa raifanira kuti sei? Raifanira kudeuka pauri. Ndakatanga kungoramba ndichiita sei? Ndichinamata. Shamwari dzese nevamwe vanhu vese vakatanga kutojoinawo. Saka ndanda kungorota vanhu vachiuya vatoo group yatoo team. Ndichibva ndati ndofanira kutama pamba panapa. Vandatsvaga imba. Ndatsvaga imba kudaro mva ndanobhadhara imba iya. Ndibva ndati panapa asi pamba panapa ndinopada. Ndibva ndarara, ndibva ndanamata. Ndakarara 2 days ndichinamata. Ndakaona madhoo muchitonga ndakavharirwa mumadhoo ekujera aya mabagla aya. Ndichitonga ndakavharirwa imomo. Akatanga kusununguka so cheni dzichidambuka. Ndichibva ndarara, ndichibva ndanzi rwendo rwakwana, chikwira uende kuZimbabwe.
ndakabva ndakwira bhazi ndichibva ndauya kuZimbabwe. Ndakabva ndaona vamwe mai vaiva kuZimbabwe mva ndavati ndokumbirawo kuti munditakure kusvika kuBulawayo. Mai vaiva chibva vanditakura chibva vandisiya kuBulawayo. Chibva ndakwira ndichibva ndauya kuZimbabwe. Ndiri kusvika ndakabva ndanzi usaende, ndakanzwa inzwi richinditi usaende kumba nekuti zvidhoma izvi zviri kukuita sei, zviri kukutera. Enda kwaMambo. Chibva ndanosvikira kwaMambo. Inini ndiri mwana wekwamutambara. Chibva ndanosvikira kwaMambo. Ndasvikira kwaMambo ndakabva ndataura nhau yangu. Mambo akabva ati makamboita here? Ndikati takaedza zvese, sekuru vanoti zvinhu zvichibviswa vachidzorera, zvinhu zvichibviswa vachidzorera. Mai vangu vatojoinawo. Mai vangu kujoina kwavaita vabatana nehanzvadzi yemurume kwavakamisa kuti ndisanoita sei, ndisanoroorwa. Asi hembe dzangu nezvinhu zvangu zvese zviri kupi? Zviri ikoko. Vakati hatikupe. Saka hembe dzemukomana uya padzakauya pandakadzisiya kumba uko ndakangozwa izwi richinditi bvisa hembe idzodzo mumba mako. Vandadziendesa kwaambuya vangu. Hembe idzi hanzi dzichisvika kwaambuya vangu sekugadzika kwandaita fonu. Hembe dziya dzakatanga kubaka moto dzega. Vanhu vachibva vati kosdai hembe idzi dzagara mumba uko chii chaizoitika. Saka takangogara. Saka ndakazoti kwaMambo kuya chibva vati toda kuti titsvage amai vako nana sekuru muite sei, mutaurirane kuti zvinhu zviite sei, zvigadziriswe. Mai vangu takaenda sekuru takaenda tikavatora. Mai vangu tikaenda kwavari tikavatora vakaramba. Vakabva vango mumba havana kubuda mumba. Takavatsvaga tikavashaya. Saka inini nezuro ndakabva ndaenda kuna mufundisi kuchechi kunoenda amai vangu nekuti mai vangu muUnited Methodist akakwana. Inini ndakakurira muUnited Methodist ndoma ndakabhabhatidzirwa naambuya vangu ndo vakandiendesa kuchechi vakandisiya muchechi. Ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti ndakuenda kupi? Ndakuenda kuchechi nekuti ndo kwandakasiyiwa nani naambuya vangu vakakura vachindichengeta. Vakashaya zvavo 2015. Ndakatsvaga amai vangu kusvika ndatsvaga kuseketi kwavanga vatamira vachinoenda. Ndakanosvika kuna mufundisi iyeye. Ndakasvika ndikataura nhau yangu. Mufundisi ndauya pano ndimundishedzera amai vangu kuti naamai vangu tikwanise kutaurirana kuti tigadzirise zvinhu zviri kunetsa zvavanoziva. Mufundisi vakanditi manje iwo uri mwana uchazvigadzirisa sei zvinhu izvi nekuti iwo uri mwana hazvichaite kuti ugadzirise nekuti amwe anonga ari makona, amwe vanonga vakatouraya vanhu, saka hazvichagoni kuti uite sei uzvigadzirise zvinonga zvakutongoda kuti zviuraye munhu kana after 5 years zvouraya munhu. Saka sinzi pari kudiwa kana mwana wako iwewe ndiwe uchatofa nevana vako nekuti imi makamira mega, ava vamira as a team. Ndikati ndimufundisi vekuchechi kuUnited Methodist kwachitakatiroko. Ndikati mufundisi handidi kukunyeperai. Mwari wangu wandinonamata achandipa vanhu vanondibatsira kuti inini nevana vangu tikwanise kurarama. Kwete kuti inini ndisacrifice vana. Handikwanisi kuauta ya amai vangu kana yakuda ropa. Ndikwanisi kuendesa ropa nekuti maoko angu handina ropa randakabata. Saka handikwanisi kusacrifice. Amai vangu kana vakuda kusacrifice ngavazvisacrifice iwo. Zvikanzi namufundisi hazviiti kuti mai vazvisacrifice nekuti ava ndaamai. Kana amai vakazvisacrifice ngozi iyoyo inozongouya kwauri. Ndikati hakuna ngozi inouya kwandiri ndisina kuvauraya. Nekuti ivo pavaimbodyawo vanhu vaida kuzovapawo nyama. Handiti zvichireva kuti kana vasisina nyama yekuvapa ngavachidyiwa ivo, kwete kuti inini ndidyiwe nevana. Hazviiti. Mufundisi akashedza mai vangu. Mai vangu tiri pakati pekutaura vakafona. Mai vangu vataura namufundisi. Mai vangu mufundisi akati huyai kuno. Mai vangu vakauya. Mai vangu vauya kudara. Mufundisi akati iwe chimbobuda panze. Vakabuda panze. Ndandane 2 days ndisingagesi. Ndibva ndati ndokumbira zvangu kupinda mubathroom nditese ndingodirawo mvura mwiri wangu semunhu wechikadzi. Vakati ageza zvako. Ndiri kugeza mufundisi na mai vangu vaitsanangurira mufundisi kuti mufundisi nyaya dziri kutaura mwana uyu ndedzechokwadi. Ndakaedzawo kudzigadzirisa ndikambofambawo asi mukoma vanodzorera zvinhu izvi. Saka inini handichazvigoniwo nekuti zvinhu zvakasoitwa naana baba. Saka kana zvichitoda kuuraya zvapedza vanhu vese vatorwa vafa. Saka inini handinawo zvandichagona kuita nekuti ndamboedzawo. Saka mufundisi mwana uyu dai matotaura henyu naye kuti zvinhu zvaari kuda kugadzirisa izvi hazvichagadzirisiki. Mufundisi vaenda ndakabva ndapinda. Ndikati mufundisi mandibudisa panze kuti muteerere nyaya dzamuri kutaurirwa naamai vangu dzekuti zvinhu hazvichagadzirisiki. Makona ane hanzvadzi yavo nezvese zvavainazvo nenyoka dzese dzavainadzo ina handisi ndakanodzitorei. Saka dzinozi hadzichagadzirisiki sei nekuti nani chandakaita sei chandakabata.
ina nojoina satanist ndakatodzingwa mumushonda ndaida kunoroorwa wandanga ndadanana nemukomana hanzvadzi dzikati hazviite kuti uya auye nekuti anofumura musha wedu saka inini nekuti handina ropa randakabata sei muri imi mufundisi muri kuvharwa naamai vangu kunzi hazvichadini hazvichagadziriki ndiende sei kune mukuru weUnited Methodist ndinotaura nhau yangu mufundisi vakati buda panze ndakabuda panze mufundisi vakataura namai vangu vachibva mai vangu vachibva vazonzi budai panze mwana wenyu apindi vana vangu vanga vari panze saka mwana wangu mudiki aida mvura yekunwa patepi mai vangu vakateera mwana uya patepi mai vangu vakabudisa pepa reblack ndakanzwa nevamwe vana vanga vari panze ipapo vakabudisa kapepa kavanga vainako keblack hameno zvavaidonhedzera panga paine mwana wangu iyeye mudiki ane 11 years inini pandakapinda mumba mufundisi akati nhau yenyu iyi ndichazototi nditaurire vakuru vekuchechi kuti tizoiita ndione kuti inogadziriswa here nekuti nhau iyi haichagadzirisiki ndikati zvakanaka mufundisi ndo pandakabuda panze nchi vandataura namukoma Robert vandavaudza mukoma Robert ndini mai vaya mukoma Robert ndasvika pakuomerwa neupenyu vakati aiwa ndiri kuHarare munokwanisa here kutsvaga mari muuye kuHarare ndikati handina kana sendi zvikanzi kweretai kana $20 muite sei mukwire muuye kuHarare ndione kuti ndinokubatsirai sei ndikati aiwa ndinokwanisa ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika ndobva ndanokwereta maive panext door $20 bva vandipa manheru tarara ndatowirirana mukoma Robert ndirimuka ndichiuya kuno kumakuseni manheru hatina kurara nekamwana kaya kaisirwa zvinhu naamai vangu kaya kari kungoti mama pane munhu ari kuuya ari kunditi Mako Handei ndarara naye Pungwe mwana iyeye ndichinamata achidaira ndichiimba achidaira tichinamata nemwana upi nemwana iyeye zvikanzi mama ndaona sekuru vauya vakagara padombo remusekesa vakanditi Mako Handei mai vako vari kupi ndikati vaudze kuti hakuna kwamunoenda neni nekuti hamusiri mamai vangu mazogona kunditora nhasi ndiri kutadza kuenda kuchikoro 1 makadii kunditora mozoda kunditora nhasi hakuna kwamunoenda nguwa pakauya mhepo nguwa pakauya zvinhu zvakatanga kufamba pamusoro pemarata tarara takangoita sei takagara ndibva ndafonera mukoma Robert ndaakukwira ndiuye kuHarare kwe ndokusvika kwandaita sei pano kwandaita pano ndiri kutaura nemi kudai mutsipa wangu weso unonga uchidhonzwa unonga uchipisa ndinoda ndichitonga ndichadonhedzerwa basi asi ndoda kutenda zvangu Mwari nekuti Mwari ari kundichengeta ndosaka ndingori papi ndiri pano kudai asi chandinotokumbirawo ndinokumbirawo rubatsiro kuti mukwanise kundibatsirawo nekuti vanhu vakaisa zvinhu izvi vari kuti ivo havakwanisi kundibatsira nekuti havachagonawo kuzvibvisa havanawo kana mari havanawo rubatsiro rwavanogona kundipa asi chavanogona chete ndechekuti inini nevana vangu tife nekuti kuauta yavo yakuda ropa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.